Kana iwewe uchiziva kuti mai vako vakakukoshera, ingonyora mucomment section kuti vana amai vakatikoshera. Ndinokutambira zvakare pano pachannel yeZimutiness TV, apo tinenge tichikupai nyaya dziri kuitika muZimbabwe kusanganisira nepasi rose. Kana karike kutanga kusvika pano, ndinokumbirawo ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell, usarasikirwe nenyaya dzatinenge tichiposta pano paZimutiness TV, uye usakanganwe kushare video rino kuti ringe rinosvika kure. Nhasi nyaya yandauya nayo ndeye murume anonzi Mashine Magande wekumasvingo kwaChief Sharumbira muvillage rekwatichagwa. Murume uyu akazungirira mushure mekunge aona kuti atadza kurara namai vake avo vaaida kuita mukadzi. Mashine anonzi iye akazama kuda kurara namai vake kanosvika iko ka 3 asi aitadza, saka mai vacho vakazoku kwanisa kutiza ndokuenda kumba kwehanzvadzi yavo yaigara pedyo navo sezvo aiva manheru. Our source confirmed that pavakadzoka mai vemurume uyu vakaperekedzwa nehanzvadzi yavo kuti vaone kuti chii chiri kutora nzvimbo kuna Mashine, vakawana azvisungirira netambo yemagetsi muroom make. Mhuri yeZimbabwe inyaya inokatya madza uye inoshamisa, kuti munhu angade kutora mai vake kuvaita mukadzi, mai vakonya kukutumbura oda kuvaita mukadzi. Ini sekuona kwanguka yatova ngozi yapinda mumusha, nekuti iwo angade kutora mai vako kuvaita mukadzi, mai vako nyaku kubereka. Munoti kudini nyaya iyi? Tiudzewo futi mucomment section. Ndinokutendai nekuona video rino. Ngatisakanganwe kusubscribe, kulike nekushare. Ngatisanganei pavideo rinotevera.